Mutoriro wakanosiyana nembanje pakuti wakanoita addicted. So kunokuti ndaiti kana ndisina kubhema mbanje hapana chandainzwa, kana ndisina kumwa ngoma hapana chandainzwa. Zvekuti you find kuti munhu anoita zvemadrugs anopera miri, I think because vanenge vasingawani mukana wekudya. Saka pano tinenge takuti vakanga varapwa kudaro tinofanirwa kutovapa chikafu chakawanda. Mutoriro unomwa mvura yemuviri nefeti yemuviri, saka ganda nebhonzo ndo zvinopedzisira zvaita sei zvabatana, kumagumo kwazvo kufa. Nonzi Nomsa Chambe. Mungati rondedzero here vatete kuti panapa pachikurubwe female prison makauya nemhosva yei? Ndakauya nemhosva yerobhari. Inini ndakasungirwa robhari mushure mekunge ndaishandisa madrugs. Saka ndaiti ndikarova madrugs ndairova mutoriro, ndoenda kunobira vamwe. Saka takazoendawo kumba kweshamwari tiperekedzwa imwe shamwari yedu yanga yabirwa foni ichida kunotora foni yacho. Ndipo takasvika asvika tanga kunetsana neshamwari yedu yayo kumba kwanga taenda kuya shamwari yedu yacho yaitengesa madrugs. Saka kuenda kwatakaita vaiti kana tasvika vakanetsana naye pavanenge vada kupiwa foni yavo bva mutorera madrugs. Saka ndo emi yatakaendoti nayo. Ndopasvika pakunetsana hapana madrugs akabuda, ndopasvika pakumubaya nebanga roko, ndokusosungwa kwandakaita. Saka makasungwa muri 1 chete? Takasungwa 37. 3 vakomana vari kucentral, 1 musikana ari panapa, ne2 akabuda. Izvi zvinodhaka izvi, mungasunungukire kutaura kuti makazvitanga sei kuzotanga kutora zvinodhaka zvakaita sana mutoriro? Inini ndakatanga ndichibhema mbanje chete ndichimwa brongo nenyaya yeshamwari yandaitamboo nayo kumaraini kwandaigara. Ndobva ndazotanga kudanana nemukomana airova mutoriro, ndobva azondidzidzisawo mutoriro. Ndomatangira ndakaita kurova mutoriro. Vanhu vanongoti mutoriro Kristo medzi. Mutoriro ndoupi? Ndounoiswa unoputwa here? Mungagone here kurondedzera? Unoiswa mubhaubhu wopiswa nelight, ndo Kristo medzi. Ndo mutoriro mumwe chete here kana kuti? Ndiyo. Saka makurova mutoriro makabva maona here zvasiyana nembanje kana kuti wakava addicted pamoyo? Mutoriro wakanosiyana nembanje pakuti wakanoita addicted. So kunokuti ndaiti kana ndisina kubhema mbanje hapana chandainzwa, kana ndisina kumwa ngoma hapana chandainzwa. But ndakanga ndakuti kana ndikasarova mutoriro ndaitanga kupera simba, ndaita madhesi ndakarara kusvika ndawana mutoriro, kuti ndimuke pandei ndakarara kunge ndawana mutoriro. Saka karichiita sei panguva yamakasungwa? Nekuti ndanzwa muchiti mhosva iyi makaipara makatodhakwa nemutoriro ungu kuti ndo waikupai zvinhu. Mapinda musungwa masvika kuno ndezvipi zvakaitika? Manzi mabatwa, maendeswa kukoti, masentenzwa. Paperiod iyoyo mainzwa sei? Pandakatanga kuya panapa ndiri murima, ndakagara murimandi nguva yakareba. Kwenguva yakareba sei? Ndakagara 7 months murimandi. But ndiri panapa pandakatanga kuuya ndatanga kufila, ndaingofila wiki, asi zvakaita zvichiperawo, zvichipera pesira madrugs abuda mumiri. Nokuti panapa ukwanise kana kuwana mogo fodya chaiyo, kana madrugs ukwanise kumaita sei kumawana, anopedzisira apera musystem.
samani nguva yakareba sei because matosevha ndanzwa muchiti maitotadza kutomuka musina kuningirwa. Ndo pangaida kuti ndibate kuti mazuva kunoku ndezvipi zvakakubatsirai kuti munge muchizokwanisa kuti raramei musina, nekuti kutoona apa mukuratidza muri munhu akagwinya. Ndatove munhu akagwinya kuenda nekudzoka. Zvakafamba sei? Ndo pada tinzwi panapa ndiri muri mhandi hauna chaunenge uchiiti. Ndaingoswera ndakarara the whole day. Ndaingomuka pamwe pacho ndichingwenda notora chikafu kulaini rechikafu ndodzoka ndoswera ndakarara. Kana kugeza chaiko chaiko ndatozoita kakunzi enda unogeza turi ndisina simba, but nekurara kuya kwandinchiita kuya ndo maperera anenge achitochi madrugs anopera mumuviri memunhu after 3 months. anongobuda ega pasina kudya kwaunenge uchiita nekumwa mvura yakawanda, noti tiri panze apo kudya kunenge kuri kushuma, kwete kuti unenge uchichaya chikafu, unenge usingatochide chikafu chacho, unenge uchitongoda madrugs kunyanya, unenge uchitozvishaisa nguva yekudya. Ukarwa mutoriro hauchisina appetite. Saka panapa unenge uchingopiwawo chikafu, mvura yakawanda yekumwa, kugeza. Madrugs ndo maperera akatoita muviri. Maane makore mangana nzwa muchiti makapiwa 3 years dzekunge muchipika jeri muri panapa. Nezvimane nguva yakareba sei? Iko ndinozvi ndaseva 6 months. 6 months. Ndaseva 6 months ndatongwa. Kumba uko wakazvitambirawo sei? Mama wangu havasati vazvitambira nokuti havasati vauya pagedhi. Kuri kunzi mawana mukana nechirongwa icho chatiri kuita muzuva ranhasi, mungade kuvaudzawo mashoko ekuti kudini? Ekuti ngavandiregererewo ndiri mwana akatadza tiri kumadrugs andairova. Iko zvinozvi handicharova madrugs. Ndakuona kuti zvese zvandaiita ndaikanganisa kunditsura ndaisatsurika, asi iko zvinozvi ndaamwana ari right. Pano panoitika maactivities akasiyana siyana kana kuti zvidzidzo zvemabasa emaoko, kungave kuenda kuchikoro. Ndanzwa kuti pane kubvira paECD chaipo kusvika kudiploma level unogona kungochibatsirwa neveZimbabwe Prisons and Correctional Service. Imimi mauya panapa mune here zvakaona zvichigona kubatsirai muupenyu hwenyu kuti musazorambe muchibuda jeri kuri kunzi mazopedza kupika mutongo wenyu? Hongu, nokuti iko zvino zvinokwanisa kudzidziswa zvemadishwash panapa, kuruka mabhegi, ndikugadzirawo madishwash aya, mafaselini, nekurukawo mashampali, mabhegi ari kurukwa panapa. Zvese izvozvo mabasa emaoko akuitwa. Saka renyu nderipi rekuti mai venyu vakaona muzuva ranhasi vangagona kuziva kuti ndikamboya kuzoona vauya kuzokuona imimi pachikuru kufuno, vanogona kudzidza kuti mwana wangu akuita zvakati, zvekare vachigona kuzokusimudziraiwo kuti panguva yamunogona kuzenge mabuda imimi muzenge muchiita carry on nekuita basa iroro, mobuda mune tora zvinodhaka kana zvimwe zvingazokudzosesei kuno. Tikugadzirawo madishwash nemafoam bath nemushonga wematoilets. Takatarisana zvekare nenyaya yezvinodhaka tingati ingave iri influence yakanyanyisa kuti munhu azoramba achida kutora zvinodhaka pamaonero enyu, nekuti mimi makutarisira kusiya, tomboti ari mashoko eyambiro nevamwe vada kupinda mune izvozvo, influence ingange iri yei zvakanyanyisa? Influence kazhinji kacho inobva kushamwari nevakomana vatakudanana navo vatosangana navo kunzoko. Mumwe unodanana naye usingazivi kuti ndio madrugs anoshandisa, opedzisira akukupinza mumadrugs iyayo, ongokuti chingoputa una zvaunoita kani, chingoputa una zvaunoita, opedzisira watove addicted. But wa addicted kudaro kam, especially wari wamutoriro, unopedzisira wascraper, iye wacho haachakude nokuti unenge wapera
unenge wapera basa, nokuti mutoriro unomwa mvura yemuviri nefeti yemuviri. Saka ganda nebhonzo ndo zvinopedzisira zvaita sei zvabatana, kumagumo kwazvo kufa. Unototenda Mwari kana uchinge wapinzwawo mujeri, wawanawo mukana wekuti uite se usiye madrugs acho. Tinotenda neurukuro yataita, asi mukupendera chirongwa chedu mashoko amunawo kune vamwe vari kunze, vanin'ina venyu, vakoma venyu, nekuti tinongonzwa zvingonzi jeri rinorwadza, jeri rinorwadza. Chamakaona pakurwadza kwejeri ndechipi chinogona kuvabatsira kuti pada ramangwana vasazopinde mumhosva dzakaita seidzodzo? Jeri rinorwadza zvemashuwa, harisi nyore. Haisi nyore kuti yo 3 o'clock unonge uchivharirwa uchinzi urare. Zvese zvauda kuita unenge wakamiririrwa. Panze pane zvakawanda zvekuita, zvekunge uri panze uchiita, asi ukange uri mujeri unenge wakabatirwa nguva yako. Hapana chaunokwanisa kuti uite iwewo pachezvako, nokuti unenge zvakufanira kuti unenge uri kumusha kwevanhu. Jeri rinorwadza. Isusu panapa tinenge tiine vanhu ivava vemadrugs avanouya. Nguva zhinji vanouya vari in a sorry state, vanenge vachakatobatwa nawo madrugs acho, especially drug users acho. Saka as prisons we are trying by all means kuti tivaite kuti vanhu ivavo varapwe, vane madrugs avanozinge vakupiwa pano vachinwa kuti madrugs aya abude mumiri mavo, zvekuti you find kuti munhu anoita zvemadrugs anopera miri, I think because vanenge vasingawani mukana wekudya. Saka pano tinenge taakuti vakanga varapwa kudaro tinofanirwa kutovapa chikafu chakawanda kuti vaimprove health yavo, zvekuti pavanobuda you'll be surprised munhu wamaifunga kuti kamunhu aka kakutopera kana kuti kakuda kufa maakuona atongoita as normal kunge isusuwo kudai, because tinenge tichitraya kuvapa zvinhu zvese zviri nutritious kuti miri wavo udzokere pamwe chete. 1 plus futi vanenge vasina futi mukana wavo kusangana nemadrugs aya kuno mukati panze, vanenge pavakanga vachiawana vanenge vasipo. Ende kazhinji kacho tinonge taakuti hatiri kuona harikavha uya tinotraya kumuitisawo something chekuti anogonawo kana kunoita mabasa emaoko. Vamwe vanogona kuruka zvekuti asi kuti anenge akanganiswa nenyaya yemadrugs iwaya anenge awana panze, ona anogona kuruka totomuendesawo kuti anoshanda kana kumasaluni atove ikokoko odzidzira kuruka zvakawanda, abuda anotonotanga kunoita something panze otosiya zvemadrugs zviya plus verehabilitation. Nesuwo tinge chitraya kuvacounsela, kuvaudza kuipa kwakaita drug, kuti hapana uri kuuraya upenyu hwako, ona zviri kuita miri wako, unowanei pamadrugs, ukanga wadhakwa chauri kunyazogaina chii. Vanotoona kuti pane sense ipapo kuti zveshuwa hapana, kungori kudhakwa, miri wopera, otadza kudya, otongoita zvinhu zvisina kunaka, unotoona vazhinji vacho vanoregera. Tinawo macases ekuti munhu anobva panapa arehabilitatedwa ave right, anonodzoka futi ave mwai futi avatanga futi madrugs aya. Tinovawana vari kuvanhu vakadaro, but we are trying by all means to eradicate kuti vauya panapa ngavaregere kudzoka futi kuno kujeri futi vanechi neproblem imwe chete iyoyo. Tozoita ivo vanouya vachitengesa vanotengesa madrug sellers iwaya, tinovatsvaga futi, tinovatora tovakansela kuti what are we doing as women. Tisu vanhu tikufanirwa kuve kucampaign against drugs because vana vari kutambura nemadrugs vana vedu. Saka imimi kana muri vabereki vacho, ndiwe mukadzi uri kunoenda kutengesera mwana drug, unenge uchiexpecta kuti mwana ye azoita sei, mutore ari wako atengeserwa drug. Unoona kutoti mumwe wacho mukadzi mukuru anenge achitotengesa anotoriwo nevana, ukamubvunza kuti ivo vana vako vari kuita here madrugs, anotaura kuti no, but ari kuda kutraya kuuraya future yevana yemwana yeumwe munhu. Saka toita kumukansela kuti aiwa, sevakadzi ngatinzwiranei tsitsi, ngatibatanei maoko pamwe chete
titry by all means kuti tieradicate madrugs kuvana vedu kuitira kuti Zimbabwe izovawo nevana vekuti vagozotora legacy yedu ichiendeswa mberi. Izvezvi vana vedu nesituation iriko hapana asiri kuziva kuti nyika yedu yave ine sorry state nenyaya yemadrugs. Tindochashaya mafuture presidents, tichashaya mafuture lawyers, tichashaya because vana vedu vese vave maaddicts emadrugs iwaya. Saka tiri kutraya kuti dei vakadzi tanzwirana tsitsi kuziva kuti kuzvara kwakangofanana. Mwana womwe munhu andiri kunotengesera drug ari kutodistreka upenyu hwake. Isusu tikadaro tinenge tabatirana against whoever kana tomuti ari kuita madrugs iwayo. Tikaregera kunotenga, tikaregera kuita sei, hapana panoitika business. Asi vana vedu vanenge vachisevheka, vanozove neupenyu huri nani. Tigozove neZimbabwe ichaenderera mberi mangwana iine vana vane utano, vana vanenge vari drug free, vanenge vari vana vanozokwanisa kusimudzira nyika yedu kuenda mberi.